Yes, guys. Ahorita dan man. Kalau anda siapa namanya? Dulu sana itu kan. Dulu sana. Mafi. So. Itu aku berani. Wang pela na spingu uti. Jangan ngati saat tu nak ngati sing pele mukanya lawan. Angkwenda ini ya. Andi kan kona pari kurumin. Andi kan sih siapa ini aku mau kuruma. Ngan kona. Wang busa we na wati ngezota lumta na mukanji ngati yero konya wasi sa kuruma kina kutara iti. So ujuku mana? Kalau ko ogo saya gobi. Ayo kumtana. Omtana aku ngombe. Kumtana ami. Omtana aku ini kasih ogo saya kasih. Kada busho kushpi kumtana. Man rupa saya. Enya tutu sana na ora ya kwa tu wa na tu yo foro oti. Dagadana batangu. Of course, we do the tour as I think they don't kukan akawuya kusho akawuya akaona mashibingi akataura kuti achauya utaura kuti sokwayo uvaenda upatanga sitaura pakuti kukani kwakasvika pashopo here ndichiti ono kwakasvika asi haana kuona imi akaona mashibingi akasvika pashopo anga ana agenda ipi ye yerufu remwana wako here kana kuti izoona agenda yerufu bomana akasvika achideni achitaura ava kuti achanga ari kudare
achitaura kuti chekwadi dare rakaitwa vakatorana vakaenda kukoti kune stokuru kune chii yakanopasiswa kukoti yataukapa kuti takanopuwa mukana kuti tisavhakachirana vakapapo vakazonzi vaende kwandave sabhuku vanozvisiva zvese izvo zvanotaura asi kutanga po vakaramba hatisi kuti nasi vacharamba here asi ndizvo zvakataurwa zvotaurika panavo iye mukandikanga chifango kuvapo aripo kubantu kutsumuka tinzo ntuze yari binga we are doing this because spinga takamuti susu ngai the I take gather facts ngai the also I take gather more witnesses so that we can also judicate now yasho zvakanaka naka was he still is feeling kuti mwana wake pane foul play right chekutanga mamboni chekuti zvakakosha kuti vachipinge vawane justice panyaya dzavanenge vachida kuti zvakachinangana nayo asi dambudziko ringaraitika ndekuti vakandipinza munyaya dzisiriridzo pavakati ndaivepo padare riya ravaiti rakaitwa ina dare havandorizivi handandisipo asi dare ravaitaura nezvaro rakaitwa vakanga vaiva padare vari pano sabhuku varipo sabhuku varipo vadhavenhu varipo vana vacho vakanemiwa mundipiri varipo pane zvakaitwa dairo rakaitwa nechokwadi ripa tingadi kuti vachipinge kana vachitaura nyaya yekuti mwana wakadhiskasiwa tivasiye tichivasungirira ivo vakafigwa nemwana ngatitei zvinhu ngezvirifi kana vachikomurena makaita dare kudhiskasa mwana wangu ndisipo vane kodzero kuziva chokwadi gotsvigava pasi sungai tisumwe tichera kuizveshonipekayo indaba yakho yayaziuqaleni siyoqinile za-27 hapana yehlula ubana sasibabili ufazi kuyekho ithetha umntamnam foxa yakho indaba etshela ngiphithi ndebele ukuthi akhulume ngakhulume abantu bahlonipheka wathi kwenzeka isipho esinjengaseni ugogo wafika ekuseni wathi sokusenzakala umonakalo emayini sesibona isigwe emayini ngalo wasesithi manje lo kafi yedwa lo salami kwandhlupha ukuthi kutshoni nasesiyatshela uba uncane nomali ukuthi wathi kafi yedwa manje angakwazi ukuthi wathi wazokufa ugogo nguphi sangathi ungazi wayesitshoni ukuthi kafi yedwa ngani wandhlupha ngathi ngatshela kwamncane watshela lobo malume sokungazizwa uxole endlini ehloniphekayo mina ngipriti Ndebele ngiyembeleko Chathulo laba abantu abakhulumayo laba insimu yami asomayini so ngabizwa kodwa ngikhulumeleni indaba enjengaleyo ngithe ngikhulume indaba enjengaleyo bangibiza edale uJeffrey Dabe ngawanje wakhuluma yini hayi azange ngikhulume hayi phela uyatsho kade ngikhuluma indaba enjengaleyo ndiyabona yakhe angizange ngikhulume mina ngangikhuluma ngobuhlungu bensimu yami ngangakhulumi ngobuhlungu bokuthi kumbeni ngithi umuntu abulawe insimu yami yabandithathela yona nje balibabona beyifamily benziya ngitsho lesigabeni angihlalanga kuhle senzisa ngivela esivukoti bangibiza bangijethisa abantu labo uJeffrey Dabe ngawangitshela ukuthi khona kule nkakhayi zabantu mhlana wako mthakathi ngasuka ngayo esivukoti lana isoda ngilayo Magistrate wathi khona iyiphepha omele uhlale lalo likudefend empilweni yakho nasi indaba leyo siqalisile mapombo
ukodwa inkolodora man koknodora lunomen edimtotsa all 4 respondents are hereby ordered to maintain peace at all the times towards complainant, not to verbally abuse complainant and to desist from calling near derogatory names, not to threaten the complainant in any way, to stay away from complainant's place of residence at Chatikobo Moyos, for instance, in Chifumbete village, Chifundabeni Jombe. This peace order is valid from 6 April until 6 April 2026. But nansi phela secret ekhona. Makore. Mboya mjana titonge lipezi mzulu. 2 minutes. Inda. Indawani kokhala mona. Mbozizwa lenze kwenye. Kubekele. So mina ngakhuluma. Hayi pretty zana manje ngijima. Amasima athathwa ngabanye. Amasima athathwa ngawami eChatikobo. Athathwa mbani? Yibo labo babalaka labantwana. Lo thathelani? Bekorokosi. Ngani? Bagebha vele lensimini sesalisathula. Bagebha labantwana. Athelelela ngokubabophisa. Because amasimi phela i-private property. Amasima antathelelwa. Lekelele ukukhuluma noNtabeni. Untabeni bona yibo abahambisa kwaNtabeni. Untabeni wafika wathi anthonisa indaba esike yathonisa. Ubona la uJeff Dabeni lo Nomeni Vungi. Jiba bahamba bangalela kwaNtabeni ngama nje ngakhona la namhlanje lokuyangikhobe. Sakuba uncedise. Yes, Sifumete. Ya manje ehloniphekayo laba siyoziphuthi ngibona kufika ukuhlanganisa lesingasizi la le bayihambise ecourt kasiyo nje ukuthethisana labo Jeff uNomini isephuma kude le yokuthi ufuna ukubulala ungaphambanisa kufa wayikhuluma washo ufuze kube labanye abafayo wavuma nami sasikhala khona Wavuma. waguqa phansi wavuma nansi Umfosela befuna ukumbulala. ukuthi village Umfosela befuna ukumbulala baba bona. Ungahambe sifuthi ngoba befuna ukumbulala. Umamloja uthi imali ngala idala. Uthiwa indaba idlulele phambili ngoba amele wabhadale. Mama ngala lo mama ngalelo. Uqine uvuma athi 2 weeks etinga i-committee. 1 week next Sunday. Uthiwa umamloja ngabe iqiniso yini uvumela wathi uyaxolisa. Amazwi obubi esigabeni ungakhulunyanga ngokubulala ugwetshwe imbuzi ezimbili or $40 uthe enelisa to wavuma Ansenye ngivuma babe ngifosela umlalo. Babe ngamasabhuka ayi-3 befuna ukungishaya. Omunye wazamphoromisa ukungidlala nje bana ephepheni ngibona. Yikho ngahamba ngamapolitiki. Yes. Right. Amira tawa. Lo ayisanyaya ke yote. Ukulophana phamkwenda laba kubuyisela elihloniphekayo. Upriti walanda umntakabhuti. Umntakasipinge sefile. Wathena kufe umuntu ongayisiyo. Waqamba umntana nami kade khona abuseze wahamba. Waqamba uGodfrey Godora lo umntakadade wabo. Waqamba uJino umntakabhuti unakhe yalo. Wathi kade kumele bafe. Lo wabatshela emtshelele emzini wakhe. Wabatshela abafana nduna ngala mntu ophuphumaya lamlanga ebusuku. Abafana sebefuna ukumlanda. Ngaze kamvusa ubhuti ngama-1 ebusuku. Ngithi asiseni indaba kubhuti ayiphathe emthethweni. Saya kubhuti samvusa ngama-1.
futhi ungasilala tshela nosabhuku makhelwane samvusa kumbe ngama-2 undebe alright Dabeni sembambile samthini simtshela ya Dabeni amasimu ngakaprethi ngawakhe amasimu ngawakhe madoda muri vona ri pange vanhu ma vari kukoroboza munhu iyasiri kuda ende havasi munhu havasi kuwana mubunda wake ndo pane board of condition zese zvatenderera kufa kwemwana wachipinge ka kunogona kukonzeresa rift yemutauro asi nhaurwa chai ndeyekuti vanhu vari kukorokoza mumunda wapriti iyasiri kuda ndo pane nyaya rina madhota mwakadhela rihlakaniphile beliyahlala phansi loprito lochati kubo uchipingero uright waferwa umntwana but even if he is bitter sokuhlanganiswa siyimasanganise eyekuthi umntana ke sengene phakathi kwelokuzeni kwe-rift ehlezi khona kwezila asitholisi macala phela sisekeli kubona ethiwa i-observation because we are observing ukuthi nani yagebha aligebhini awabagebha ngomani yini eligebhayo mntoza right yekuchera ndofunga mabhonde enyaya yatakutaura hayi wakakosha ndichakuti ndakuputsa pachena ndopakabva kufa komana yekuchera issue yemine mine iripo ito registered is part of the directors ndini chatikobo vanandikiri vese varipo yakaregisterwa in that part chatoda kucorrecta chief ndechekuti kana masho akadai ataukwa we should withdraw because atifaniri pafiwa nemwana womunhu to protecta chinhu kuti totora mhosva toisavakasungwa kamutosa ofuti vakasunga vasazonyanya aiwa haikupa kusunga vakasunga havasi vakasunga nyaya yakaiterera manje terera maybe you are part of the consortium if kana mwana wachipinga akafa mumaini momo newe futi ndone mhosva iwe maini ona icho kwadicho mhosva saka uyu chipinga kana ari offended azizo imi makaregister maini uyu asiri kuda because munda wake the communal lands act is very open Mr. Mkolando, very open because the anything which is below 100 hectares muridzi wemunda anofana kupa a written consent kana consent yacho yakaitwa nachatikobo ega mudzimai vakasiri kuda isini valid because akanoproducer paperwork kumines andika tatotaka futi imwe nyaya number 2 uyu chipingi andika haazoregeri kutaura mwana wake ishu yemwana wake akafa zvaizvozvi imimi vana vakangwara iwewe chatikopo priti uyu cousin wangu uyu nevanhu vese vari kudivi nasifumbete andika mese vangana mutori nemhosva kwachipingi zvisiri zvokuda kudii mutori nemhosva kwachipingi imi you must compensate chipingi kufa kwemwana wake kumaingwenyi aizvozvo ndinozvi nhaurwa iyi yakafanana neyekwa kwakafira mwana wokwafazo kwachauke is a very same case yandakatonga panapa kompinga inhaura dzandakatotonga pano dzakanga dzine same rift iyoyo yekuti mamaina aya akapegwa muminda mevanhu vasiri kudii kuwirirana saka manje zvinhu zvepasi zvagara zvinotomedza zvotomedza ipapapa imi muri kutotaura kuti munogona kunge makazvipfura ka but still you will see those days will prolong zvicharamba zvichiitika but ndo pandiri kuti kana chava nyaya yemwana uyu ngaticreate aiwa tongai iwo haufaniri kungwara kuita kuti musuppresse uyu ka terera
imi musasuppressa uyu asi zvamaifana kuita uyu kana akataura handikana of course isusu tinogona kuita kuti withdrawe but ko usho akafirwa nemwana pamaini penyu yamuri kutaura kuti ndeye consortium azvibonese wena wakukhuluma ini kuti kwafana but kubhaliwe pele kuti wavuma iko konoko wena yoputana juresi yakwazi but wakukhuluma ini man sorry mama sabu ngelo suku nomichela wena ngumuntu omdala phakathi kwabantu abanje yemuntu atichayitaura yedu but kuti maini ivepoka inyaya kuti mese mukwanise vanhu vese vakwanise kutsikirira mai ava kuti vapegeka vakashandisa iwewe sabhuku ndosaka uchitori orit tosiya izvozvo mai sumukai futi makaenda kudare kwasabhuku ini ndakaenda kudare kwasabhuku mirai masungwa nditi hakuna munhu anongoenda kudare kwasabhuku asina kudani mauya kuno kudare handiti kutouya kudare kwamaitaka inyaya kuti maona kuti imimi mega nanamukoka nanasabhuku hamuchatokwanisa nditika saka hapana apa kuti nyaya yenyu mubatsirike zvakanaka nditika kutaura chokwadi uyezve izvozvo zviri pachena kuti munogona kuzvitaura asi nekuda kwekugwadziwa because zvinhu zvavakatoitaka chero ndikazviitirwa inini chero zvikaitikura mambo zvotorwadza saka anything can happen munhu can say anything muri munhu wenyama imi chokwadi ine ndiri munhu wenyama munhu washe handisi kupindura nhema vanhu ava vakandimpunyikidza ndiri munhukadzi murume wangu vakamutora vakamisa pasi petsoka dzavo ivo vakati asi munhu uya especially baba iva vanonzi kudave mwavo ndosaka muchivaona vari padisorder ndotovahla kana nekugara pamba pangu ndotohla vane mawa muchiti kwai vakomana vaida kundivinga usiku mirai amburi wai zvamuchaitaka muchati mukasataura chokwadi handiti pamberi pamambo vakamirira hurumende vakamirira mwari pachavo mazvio saka zvazviri kureva ndezvekuti imimika mushure mekutoregwa munda nditika mucharamba futi makatsikirwa nevanhu ava nenyaya yekusataura chokwadi imimi handisi kumanikidza but kana chiri chokwadi kuti makazvitaura nekuda kwekurwadziwa ka imi mozvitaura nditika zvokorektiwa handitika mashoko anowithdraweka mufunga hazvitomboremi because muromo wakabuda iwoka ndomwe chete muromo unokugona kuchiti kukumbira ruregerera hazvitombonetsi inini kutaura chokwadi chamoziva ini ndaitozwa senyaya namutoko mutoko nchitozwa senyaya naye ndandisingazivi kuti inini mutoko achauzononditengesa kuhama dzake ini ndandisiri pakuti ndoura uyezve nemwana wacho handimuzivi unoona aiwa maita basa mai inoita senyaya anozondendesa wanonditi inandinengafariri kuti mwana womumwe munhu akafanana neno ndakazvara ende ichokwadi wai kutaura kwenyu hakutombourai munhu mamaini tinawo handitika muruisa mumaini vanhu vanogona alright munhu akafanei kumaini mukokandombo arohwa nedombo hazviurai alright karai basi saka zvamunogona kutaura zvinogona kuve zvisina basa kudarika zvinhu zviripo zvatofanira kushanda nazvo muizisa mashoko enyu henyuka anogona kuita saanouraya but asingaurai kana kuuraya futi zvichina nekuti muri kuashandisa here pakuita kwamuri kuita but kumaini tinadzo vana mambo vane dzakatowanda kudarika dzamungafunga ndirika vanhu vanogona kudhirikikwa vanhu vanogona kuita sei vamwe vanogona kusafoketa vakapinda mune mahora kana kuti mune matoxic gases handitika zvinhu zvakawanda zvinogona kuuraya vanhu mumaini handitika haistori secret saka munhu akafira mumaini munhu afira mumaini imimi nekurwadziwa ipapo makombe pretenga atauri anofanira kustressa no what happens when we take record okay he anofanira kuwithdraw at sentiment so that the plaintiff is also happy because this is something which was said exactly. And the person whom she told is here right and hoba wataura kuti
ndakataura Eh, andakuzati ziva vachatengesa ranodiwa. kuhamadzani dzavo saka anofanira kuidhidrowa ipapo then toenda mberi. Ngingakhuluma ngesindebele. Hayi khuluma. Uxolo bahlala ezweni. Ngangingazi mina ukuthi nxa ngikhuluma lo umthoko uzangihambisa ngithi mina nembulela umntaka baba. Lo baba lo mina ngimazi. Umntwana lo wabhubhaya ngimazi. And angimazi total. Angingeke ngithiwa ngithiwa wathi ngidinga intombi embulala umntwana womunye umfazi lami ngizele. Sorry nxa ukuthi umthoko wahamba waya sayifaka ngenye indlela ngoba wayifaka ngenye indlela ngoba laba abantu bazogcina bembandukela. Wayifaka ngenye indlela ngagcina shuwa ngaba muvi. And movie lakhathi mana bichana. So polisa kuchipinge mama. Hayi polisa baba. Ndiri kukumbira ovegere munhu washo because ine mwana wanyandimzivi. Ine nandikuzivi. Andayiuraya mwana ngoba ngangevele lo muntu okubulala wena mntito wangu angila. Ngiyaxolisa sure. Ngoba kunje nginje angilasimo. Ngilula ngabazalwane bona nje balibabona bahlanganise amazwi. Kodwa ngizophinda ngithi emveni kwakho no. Lo Jeffrey Dabenga ophekwa ku peace order njobe phakathi lokho ehlanganisana lana ngalo judge wantshela wathi khona umuntu lo wamelanga uhlanganisana laye amashwi sese zwamuri kuita mbuya zvemapeace order azviti kuti munda udzoke mazvo pane zvinhu zvamufanirwa kuita is either kuti mojera nevapa kumaina kana kuti motora munda muriziza bwezi munda ndewenyu handiti muruiziza mutoko ufuna kuti no before that one from to subuka chatikoba chatikoba makawirirana ere kuti papegwe nini ya takawirirana but nokuda kokuti zvinhu zvaizvisiri pachena vachimaina vari vega vasingatipi mari indakayauwa kanzuraika tore support unit up visceral moenda kwatie kana kunenge anyway kumapurisa kuti vana vakainveta munhu kuza zvibatsirika kana musiri kuwirirana isusu hatigoni kunangira kutenderai kuti muende mberi uye zasifumeti nxa vengawelelane kumaeneni kwakona lava vengazozivana vanengaziva masimu kuchuti sinane invoid yeagreement yavo